Hi guys, members of CCC hanzi vasarasetaro nekuti mukomana achiri kukoleta results. The incoming minister of IT kana CCC ichinge yapinda mupower Freeman Chari ari kuburitsa information about their Mandla app and inova iyo yanga ichivaratidza zvinhu zvava zvichiitika mumapolling stations and maV11. So vari kuti ivo for now CCC is leading and mnangagwa ari kusara pasi. Ukuwo mukuru wenyika ari kuti if you guys are not happy please endai nenyaya yacho kumatare, but VCC vari kutyawo kuti kumatare ikoko vanhu vanogona kuva vakatotengwa kare. Guys, ndozviri kuitika mumastreets. Mukomana asati give up, achiri kushanda behind the scenes to bring change to the country. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification button for more. Pesa Patu information. We are the first people to know.